Chekutanga regedza ndikuzivise kuti rangu zita ndiZharare Martin, ndiri kubva kuboka reCitizens Against Economic Sanctions, rinova boka revana veZimbabwe varamba zvirango zveupfumi zvakatongerwa nyika yeZimbabwe. Kunyanya izvezvi takatotikitira nekuti tasvika pazuva raOctober 25 anti-sanction day, rinova zuva ratakapuhwawo nedzimwe nyika dzedu dzinotifarira dzemuAfrica dzinochemawo nesu patinochema kuti masanctions akapuhwa Zimbabwe anova asiri pamutemo naAmerica neshamwari dzayo ngaabviswe, pasina kunzi ngaabviswe nezvakati nekuti haasi pamutemo. Zimbabwe haifanira kunge yakapuhwa zvirango zveupfumi. Isu nyika ino yeZimbabwe ndedu, inyika yatakazvarwa mairi ende inyika yatichafira, inhaka yedu, tichairwira, takairwira uyezve tichairwira kusvika tafa, asi hatikurirwe. Nyika yedu iri pamasanction kudai, tine zuva raOctober 25 anti-sanction day ratinove tinosangana mukuru wenyika achitaura nesu, achitaura nevana veZimbabwe kuti huyai mundibatsire pandinoridza huhwi ndichichema kuti America bisai masanctions, bisai zvirango zveupfumi. Chirongwa chegore rino tiri kunosangana kuBulawayo palarge city hall, tati tichiitire kumatableland kuBulawayo province, ndokuri kusangana mwana wese weZimbabwe ende kunenge kwakazara, tichiratidza kuvakaisa zvirango zveupfumi nevanosapota vacho vari muno muZimbabwe kuti ngazvirambe zvichiwedzerwa. Tiri kunosangana paBulawayo ipapo tichitaura kuti bisai zvirango izvozvo. Ndo patinenge tiri ipapo tiine maprograms akawanda zvakasiyana-siyana, uyezve tine chimwe chirongwa chatichange tichiita ipapo chekusaina masignature ekuti vanhu vanenge vachiva vachiti ini nezita rangu ndiri kuisa ruoko rwangu nezita rangu, tichiisa palist yatiri kuendesa yatichaisa kuAmerica ye1 million votes, 1 million signatures, yatiri kuti izova apetition ichaenda kuAmerican embassy, British embassy, Australian embassy, all vaya vakatisira masanctions. Saka tiri kuudza mwana wese weZimbabwe kuti huyai tisangane kuBulawayo. Uyezve isu seCitizens Against Economic Sanctions manga muchiona tichitendera nyika yese, tine ma-awareness programs atatichiita ekuyeuchidza vana veZimbabwe kuipa kwemasanctions. In the 10 province dzemuZimbabwe hatisi kunoitira kuBulawayo chete, tinenge tichisangana mumaprovince ese chiita chirongwa chimusi wa25. Saka tiri kudedzera mwana weZimbabwe kuti huya tibatane. Masanctions aya ari kuafekta munhu wese, haasi kuafekta hurumende. Vanonyepa maAmericans pavanoti vakabisa masanctions. Sanction riripo, hakuna kana 1 rakabiswa, ende ngatisumukei tiarwise. Ini ndinoti masanctions ngaabviswe. Atikanganisa kugara zvakanaka munyika medu meZimbabwe muno kuti nezvakangoma nekuda kwemasanctions. Zvinhu zvese zvikuya zvakasanctionwa izvizvi zvichifanira tizowana zvakatirerukira. Ndosaka ndinoti nenyika dzekumadokero ngadzibvise masanctions zvisati madi. Sanctions atikanganisa kubva kumushando chaiyo, hakuna mabasa ari kuwanika nekuda kwemasanctions. Vanhu vatinokwanisa kutisenzera havasi kwanisa kuita mabhizinesi muno muZimbabwe nekuda kwemasanctions. Saka tinoti ngabve muno muZimbabwe. Zvinotikanganisa zvakanyanya kutevera kwaita zvirango zveupfumi munyika yeZimbabwe, nekuti isusu varume vedu mari yava kutambira yava kupiwa iye zvino zvaichakwanisi kuchengeta vana, vaendesa kuchikoro, chikafu, rent, maextra lesson kuchikoro kunanga chidiwa. Saka isusu tokumbira kuti sanction dai rabviswa, tirarame semuraramiro wataiita risipo, ngaribviswe nekuti radzikisira zvinhu zvakawanda munyika yedu. Hatiridi, ngaribve. Rugare rwedu isusu muno matisina kugara zvakanyatsonaka, nekuti zvinhu zvatoramaomera zvaita. Takati tichitokumbira kutotika dai taitokwanisa kusangana nemunhu wachona akaisa masanctions, tamukumbira kuti aiwa ngaabvise. Izvozvi takatotizwa nemukadzi kutaura kunototi ndakatotsvaga mumwe nenyaya yekuda kwemasanctions izvi kunetsa. Saka tiri kukumbirawo kuti masanctions aita sei asudurudzwe, tiwane kuinjoya nyika yedu, tiwane kugara zvakanaka tiri muZimbabwe yedu yakanaka yakarongeka, asi iri kutadza kuitiswa kurongeka kwayo nenyaya yekuda kwemasanctions. Saka toda kuti abve. Ndikuona sekuti zvinikirikiri zvirango zveupfumi zvikabviswa izvi zvine masanctions, ndikuona kuti nyika yedu inogona kuenda kumberi, because tinenge takukwanisa kuti zvinhu zvedu zvatiri kutsvaga muno munyika tozvigadzirira muno, tozvishandisira muno, kwete kuti zvatinenge tawana muno munyika zvoenda zvinogadzirwawo zvozodzoka futi zvinenge zvakutipostira. Naye mari